Kanalida bata DJ Teddy. Kanalida bata DJ Teddy. Kanalida bata DJ Teddy. Johnson Man alongside King Gentleman. A DJ Stone Music. Ha ha ha. Usiri Shamwari. Sisi, jewe. Makanika. Zinu jese. Zinu torangua. Kutizike. Mukenyu. Zinu jese. Zinu torangua. Kutizike. Mukenyu. Zinu jese. Zinu torangua. Kutizike. Mukenyu. Jese, jese, jese. Zinu rema. Jese, jese, jese. Zinu rema. Zinu torangua. Zinu torangua. Zinu torangua. Mukenyu wako. Zinu jese. Jese, jese, jese. Zinu torangua. Zinu torangua. Zinu torangua. Kutizike. Zinu torangua. Zinu torangua. Iri Bagadi. Kukura kwangu kaire mama, ini baba. Kukura kwangu kaire mama, ije baba. Kukura kwangu kaire mama, ije pindirai. Wali wangu pindirai, ije wangu pindirai. Ibawe nginga wandiza, bametika patino pa. Bano nyola maskare, bakokanda pasite mapi. Bano natipara, ibe sikiribaro. Ije wangu pindirai. DJ Teddy. Ibabengi bawaneza Banosika patino pa Bano nyora masikaredu Bakokanda pasite mapi Bano nati barari Kikifeza kiri barombo Abadi dite jakanaka. Dite jakanaka. Abadi dite jakanaka. Dite jakanaka. Iwo dite soni ndati wona. Johnson Man wona. Iwo ndati kini jato wona. Kini jato wona. Abadi dite jakanaka. Dite jakanaka. Abadi dite jakanaka. Kini jaramba. Yes I Hachiret Kasoan Alongside Gentleman Ndiwe wega baby girl. Ndiwe wega. Ndiwe wega. Mudia wangu Seka wajinidai Baby mudia wangu Seka wajinidai Baby mudia wangu Chiuya nikarele Baby mudia wangu King Gentleman Yebo Wakwan Yes I Hachiret Kasoan Alongside Gentleman Ndiwe wega baby girl. Ndiwe wega. Ndiwe wega. Mudia wangu Seka wajinidai Baby mudia wangu Seka wajinidai Baby mudia wangu Chiuya nikarele Baby mudia wangu Chiuya nikarele Ndinoda kudana na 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 Ukara newe Ndinoda kudana na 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 Ukara newe Zimekuwa ninatarota Dirikuwa pendirere Zimekuwa ninatarota Dirikuwa pendirere Ejijele kusarako Iwewe mudiwa wangu Ini ndinotungaira Kuita kuchaka chaka Ini ndinotungaira Kuita kuchaka chaka Chiuya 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 Ini ndinotungaira Kuita kuchaka chaka Ini ndinotungaira Naiwe shutaze Akamutaula manako mana Wakati penyapa alikuacha panduka Ukaporamba iwewe jutaze Ukapowatikweta azide mkuu Iwe naiwe jutaze Uraiza chesete Memarijo manana Anga akutazeivo Uri mutazi wakaite DJ Teddy. Iwe jutaze Moyo wangu wairwadza asi kuda mari. Ndiko kandikonzeresa kuita jasi. Ndakamutevedza Jesu. Hapana zvadai. Pese pese nandangani. Ndengofunga mari. Naiwe jutaze Uraiza chesete Memarijo manana Anga akutazeivo Uri mutazi wakaitei Uraiza chesete Iwe
Kama unabata DJ Teddy unabata pa namba zinoti 08444 98670. Amai vangu tine urombo panyika pano zvandiremera ndiri ndega ndakonewa kurarama musipo. Amai vangu dai vasi vose kuru vaye nambuya vaye vakandichengeta kona zidai ndiripiko musipo. Amai vangu kugara kuchema misoni neropa. Amai vangu ndatambura. Amai vangu ndine urombo. Amai vangu iwe rufa utizike, iwe rufa upata, iwe rufa utizike, iwe rufa upata. Amai vangu ndine urombo panyika pano zvandiremera ndiri ndega ndakonewa kurarama musipo. Amai vangu kudai vasi vose kuru vaye nambuya vaye vakandichengeta kona zidai ndiripiko musipo. Amai vangu nai Mwari njori niko nai baba, nai Mwari njori niko nai baba. Makandiwaza kupinda mponzo, amai vangu kupinda mponzo. Makandiwaza kupinda mkanda, amai vangu kupinda mkanda. Moyo wangu ini mwene maronda kugara nikichema nekuda kwenyu. Moyo wangu mwene maronda kugara nikichema nekuda kwenyu. Kudai vasi vose kuru vaye nambuya vaye vakandichengeta. Yesaya wakwani wakwani Amani King Chatman. Yesaya wakwani wakwani Lulu ndaramba ndaramba lulu ndaramba kushani sanemi lulu ndaramba ndaramba lulu ndaramba kushani sanemi lulu ndaramba ndaramba lulu ndaramba kushani sanemi DJ Teddy Amigo kuti nditambwe haivo seko ndaramba seko ndaramba shanswane Yaman King Chatman. Yesaya wakwani wakwani DJ Teddy ndaramba no ndaramba kushandiswa neminono ndaramba ndaramba no ndaramba kushandiswa nemi amundifarire unofarira kuti ndaindafa seko munonditumira manepo pamusoro pazo motize anotambura aipo seko ndaramba ndaramba seko ndaramba ndatambura munomukira kundinyeya pamusaka pazo monditumira kana ndabata DJ anzi unombata pa namba dzinoti 08444 98670 kana kuenda pa YouTube Pastor Toddman Tendoka Maki kana kuenda pa Facebook Puri garifaro kama imana Puri garifaro kama imana Anti kukara ndiri kurene wachito cha moyo wangu ndiwe Kukara ndiri kurene wamisofi ya kinatanga kuyerera Saka uya ndamirira na watete wako kuno tamirira Saka uya ndamirira na watete wako kuno tamirira Baby tako ni mizarudoro mashiwa Teni waja ini njitariwe mashiwa Saka watete waja marudase mashiwa Uya kuno sitese mashiwa Nabira Saka uya ndamirira na watete wako kuno tamirira Saka uya ndamirira na watete wako kuno tamirira Musha babiri, isu diri babiri
imba ine buri we buri gari faro kamai mana buri gari faro kamai mana anti kugara ndiri kurene wachito cha moyo wangu iwe kugara ndiri kurene wamisozi yanotanga kuyerera saka uya ndamirira navatete vako kuno tamirira saka uya ndamirira navatete vako kuno tamirira evidakonimbisa rudoro mashuwa teni wacha ini nditariwe mashuwa saka vatete vacha varikudase mashuwa uya kuno sitese mashuwa ndabiswa nerudo bebi ule rudo ndabiswa nerudo uya ndebata ule rudo uya tibatan tizare pamwe chete semseche wekungwa uya tibatan tizare pamwe chete semseche uya tibatane uya tibatan tizare pamwe chete semseche wekungwa uya tibatan tizare pamwe chete semseche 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 wekungwa kune vaya vasingatide vaya vasingatide vasingadesi mizi yedu vakutei tafonerwa paairport zvanzikini chatso uyaikringi najotoma ende america tingaindira kuresident pachani java arikide vasingadesi mizi yedu vakutei tafonerwa paairport zvanzikini chatso uyaikringi ende vasingatide vasingadesi mizi yedu vasingadesi mizi yedu vakutei tafonerwa paairport zvanzikini chatso uyaikunu najotoma ende america tingaindira kuresident pachani java ariko ngatambirawo nhare yake atatora paairport atitora nelambokini Mwari komborera yavana venyu isusu tiri musango baba Mwari komborera yavana venyu isusu tiri musango baba tanga Mwari komborera yavana venyu isusu tiri musango Baba yeso wakaenda kumana kugara vachingotema variku wakwanu wakwana titekoti tichazikarini maimwana tichigara takasiyana tichazikarini maimwana tichigara takasiyana baba yeso wakaenda kumana kugara vachingotema varikugara vanechena mumoyo mangu chitema bebi chitema bebi chitema vakakupwirira iwe pwirira vakakupwirira iwe pwirira vakauya verudzi rwejujudas siya musha wako iwe murume wako iwe ifambi kubaba yeso vakaenda kumana kugara vachingotema vari kugara vanechena mumoyo mangu chitema bebi chitema bebi chitema vakapfurira vane mwisho yavo vagereza pane mwiri yavo iwewe zako uzipo bebi uzipo DJ 30 unobata panhamba dzinoti 08444 98670 kubaba yeso wakaenda kumana kugara vachingotema vari kugara vanechena mumoyo mangu chitema bebi chitema Patsovani tausi babona maila pakati kati bebi wangu Patsovani tausi bebi wangu wandinoda ndiwewe bebi wangu beko iye bebi wangu wandinoda ndiwewe bebi wangu beko vanhu vazhinji vanofamba vachitaurana iwe bebi wangu wandinoda
Beko wachirwadziwa neni iwe bebi wangu apare kundiona kunewe iwewe bebi wangu Titaimosi alongside Kenny Bani Godo Bani Chance iwe bebi wangu ndiwe wandinoda bebi wangu ndiwe wandinoda Beko vanhu vazhinji vanofamba vachitaura Chance man Yebo pull up Beko ndiwe bebi wangu chauchada DJ bebi wangu ini ndichakitira zvese zvaunoda imimi amawe Beko machingofamba imimi amadzangu Unobata DJ 30 imimi amadzangu unobata panhamba dzinoti 08444 98670 kana kuenda paYouTube Pastor Toadman Tendouka Emadenge kana kuenda paInstagram Twitter zvese unobata ipapo DJ 30 Toadman Luja Big Laz DJ 30 ndakakutatsire chinyiko imimi amadzangu DJ 30 imimi amatango seko mechindenye imimi amatango seko mechingofamba imimi amatango imimi chinditaura imimi amatango Uyai mundi batire uyai naima uyai she mimi mundi batire uyai naima uyai baba uyai mundi batire mimi naima uyai mundi batire tikataka basa ini bonoriwana puri gari faro kamaimana puri gari faro kamaimana wachikata moyo wangu ndiwe kugara ndiri kure newe misati yanotanga kuyerera saka uya ndamirira navatete vako kunotamirira saka uya ndamirira navatete vako kunotamirira kana uda bata DJ 30 unobata panhamba dzinoti 08444 98670 kana kuenda paYouTube Pastor Toadman Tendouka Emadenge kana kuenda paInstagram Twitter zvese unomubata ipapo DJ 30 Toadman Luja Big Laz DJ 30 puri gari faro kamaimana puri gari faro kamaimana antiki kugara ndiri kure newe chikate moyo wangu ndiwe kugara ndiri kure newe misati yanotanga kuyerera saka uya ndamirira navatete vako kunotamirira saka uya ndamirira navatete vako kunotamirira